As Saint TV crew, with the Uncle Saint, we managed to go to Corner 2nd Street and 5th Avenue in Harare CBD, Mazowe and Bindura route. Our mission was to cover the story of a young man who was killed by a truck after rubbing shoulders with other Mushikashika men or Mawindi from the other bay. As the story unfolds, the truth was revealed that the young man was being beaten and was later pushed into his death. Hello and welcome to Saint TV, channel Yevanu, with the only Zimbabwean uncle. Let's hear more as Uncle Saint investigates. Right, ndabadasangana mukoma wangu akanga varipo pamusi wachona wakaitika tsaona iyi Yemukomana Akatsikwa Pacorner 5 Avenue na 2nd handed parank inonzi mbuyani andabhe. Mukoma makadi inofara mukoma mungatitsanangurira here kuti chii chakatora nzvimbo mazuva rakatsikwa Mukomana ari kunzi akatsikwa panapa? Greetings Zimbabwe and the rest of the world. In the executive chairman anoenda Commuter Transport Development Network of Zimbabwe. Isusu the community MCBD tinenge tichitarisirwa sanity, but it's unfortunate due to the issue yemushikashika panenge paine mawoza nekachiti, saka pane vamwe vanga vemabhazi from 4th Street vakanga vakuya nemabhazi akunoku vachida kutraya kuvhura rutu. At the same time panapa pane mabhazi agara achitakurana kutanga, saka vakanga vakuita zvekutonzerana vanhu. Saka mukutonzerana vanhu ikoko pakaitika isikafu kuti vakazopedzera vakuva Mukomana. Saka inge process yekuti Mukomana yari yakuedza kutiza from that angle yaDr. Sanders achitiza kudaro achirohwa akada kucrosa kuuya kunoku kuorange home kunoku kuuya neandabhere ndobva in that process akabva dhumwa netruck ndobva atsikwa musoro. Saka pari zvino titomira postmortem yake kuti tinzwe kuti zvingafamba sei kuti akwanise kubikwa. Alright. So tiri kuti zvoni imimi sachairman mukuru wepanapa muri kuti pane vamwe vakazoda kuita zvekupocha vasingafanire vari panzvimbo inoyi, handiti? Ndizvozvo tiri kunzwa kuti pane dambudziko rakaitika rekuti umwe wevakomana vanoshandira panapa kuloda motikari akazotsikwa nemotikari nerori. Ameno mungada kutizivisa kuti chii chakaitika pamusi uyu? Chakaitika ndechekuti pakava nekukakadza vakomana vemabhazi nevakomana vanga vagara vachishandiropa. Saka vakanga vakumisa mumwe wavakomana aishanda panapa akanga achitiza ndopa akabhatsikwa nerori. Etinotaura kuti akabhasha. After the men reviewed what transpired that fateful day, they went on to review the challenges they face as transport operators. The happy challenges amungati muri kusangana nawo? Challenges dzatikusangana nawo ndeyekuti izvezvi basa redu rekuve tichiita kuti vabereki vapinde mabhazi tichiloda hazvisi zvinhu zviri recognized. Saka isusu tanga tichida kuti isusu tioneko sesekta inokwanisawo kushanda ine mhuri dzayo. We know we've got numbers, but isusu titori organized zvekuti tinokwanisa kuve tiine mashifts edu nekuti munogona community medu kuti that each and everyone awane sustainable. Asi at the same time tichikurudzira vachiona mamembers anenge vauya vava mamembership yedembuyana andabhere kuti vave vachiudza the street side venue nekuti ndipo bari distributed. Matoilets tinawo are in partnership with the community from the hotel, the whole street, nekuti ma-service provider tine Horizon Inn vanoita zvekutenesa zvavanoita zvakasiyana-siyana. Alright, aiwa tinotenda Mukoma nemashoko enyu. Tichiti tine urombo kune mhuri yakarasikirwa nemukomana akashayika. Varipo pakuzama kutsvaga kurarama zvekuti vararamise mhuri dzavo. Ndeapi matambudziko ipapa ndambonzwa sekuti pane vamwe vanozouyawo nemotikari dzavo vasina permit yerutu yenyu, vanozouyawo vachida kupocha mamwe mabhazi. Munotowo kudii nawo yo nyaya iyo, uye munoshuwa kuti ingagadziriswe sei? Nyaya iyo ingachida kutorwa nguva kuti igadziriswe, sekuti sepana patanga tine rengi yatinayo inozimbiyana motikari dzadzifanira kupinda murengi, vabereki vanokwira vakakosikana
mota painomira mutara inenge yakamirira kuti zokanzwa kuti mapurisa vanenge vachiuya kunodzibata, asi kana tikaenda panzvimbo inenge yakatendedzwa tinogona kuchengetedza upenyu vabereki. Ndizvozvo vamwe nemi zvakare munenge muri pamabasa tinogona kuchengetedzai. So ndonyaya iri panapa kwese kwamuri muri yeZimbabwe yamuri kunzwa dambudziko riri panapa pakona 5 Avenue na 2nd panolodhera motikari dzinoenda kwasiyana siyana kusanganisira Bindura, Mazowe, pana Mushumbi, Guruve, ndo patiri naoperator vachinawo maita basa mukoma nenguva yenyu. Well folks, the voice is now yours in the comment section below. Tell us, what do you think about mushikashika or illegal transport operators? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, and the Saint TV crew, for now we say much love.